Right, muri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muineni Manass mwana wakaChibanda. Aiwa muzora nhasi ndatirega ndiunganidze chikwata chese chakabuda muNAIZA BOOM. Tinzwe kuti vari kutirongera zvipi. Panapa tina anzi nani panapa taura yoga chamwa. Ozemwa. Fofo. Jatwiro. Netsai. Netsai zita rako iwe kuti netsai iro. Pamwe ndiwaitonetsa kuNAIZA BOOM iwe. So guys, andinesi makabuda kuNAIZA BOOM already. Anditi? Hayi ayisisikire kuNAIZA BOOM takabuda. Makabuda. All right. Hatina uburitswa takabuda tega. So toziva kuti kune vanhu vakawanda vanokufarirai muri kuNAIZA BOOM. Vachikuda kuramba vachiteerera kana kuti maskits enyu kana kuti madrama kana manga movie. So ruzhinji rukade kuziva kuti kubuda kwamakaita kuNAIZA BOOM imimi zvekuacta izvi zvavo zvatopera here kana kuti mune zvamuri kufunga kuita. Ya ipapo handiti zvangu kuroembwa ndakaviga mpiri nekuti muziva kuti Chidhidhi kutswara hundi moyo unenge uri kumakoto. Tanga timboripo kati chitsara hundi ka asi moyo wangu uri kumakoto nekuti toda nzungu chaidzo kuti tiwane kuti sei kudzidya. Saka kubuda kwatakaita isusu takabuda nekuda kwezvakatirwadzawo zvidiko kweyo haisi nyaya zvayo. But nyaya yechokwadi ndeyekuti isu takasiya basa kuNAIZA BOOM asi hatina kusiya basa kuti tasiya basa zvachose. Aiwa guys tine zvinhu zvakawanda zvataura kuti tikuburirei ka tikupakurirei macharacters enyu tisu hapana kwatinomboenda tinotopera nekufa tikabiwa tinodzoka nekuti tinotsvaga kusvika tawanika. Aiwa ndafara nerurimi rwamataura anzi Chidhidhi kutsvara hundi moyo uri kumakoto. Ya moyo unenge uri kumakoto. Ko sister vovo. Munoti kudi Aiwa isusu hatinedu kubva taregedza basa zvachose tori nezvatiri kutokugadzirirai takatomira panapa so. Ora zvikabude zvarini. Manje papa hapana kana mazuva akawanda. All right. Hanzaniko mudhara wemhanza. Wani mhanza inopisa patown today po. Iyo ainopisa mhanza. Hanzi ndi mudhara wemhanza. Aiwa tongodza mafanzi ka. Kuti aiwa isusu basa kuNAIZA BOOM takasiya. Asi hatira kusiya basa reacting. Basa ticharamba tichikupai. Aiwa tikugadzira zvingunde ngupoto yatiri kubika. Aiwa mirai muone muchanakirwa zvenyu. Alright, ego hanzaniko sister Netsa. Imimi ndima inetsa kuNAIZA BOOM. Nekuti character yenyu kunzi Netsa iyi ndo ndima kanetsa ini. Alright. Muri kuti kudi kumuri yeZimbabwe kunoka kutarirai pangwene. Kutaura chakati ndangana chekutapudza kana kuwedzera pane zvataurwa navamwe vangu. Zvavangotaura ndizvozvo tarisiraiwo zvichauya pamberi apo hazvi kutogadzirwa manje so mune makutoona zvenyu. Tatenda. Aiwa muri yeZimbabwe kana muda kuvasapota manje vachange vane maplatforms avo handitika ingave Facebook ingave YouTube channel ingave kana hanziko Instagram kana Twitter account chazenge chase tichikuzivisai nekufamba kwenguva anokuoneka ine mfaro ndi Manass mwana wakaChibanda pari zvindochisarai zvakanaka. Manass ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotsa itaramba maya.